chabvunduka muSouthern Africa chatiri kuona kuti mapowers they are now rising. Vari kuona kuti aiwa vamwe nations vakaita sana Mozambique, vakaita sana Botswana nana Namibia nana Zambia vakangoda kungoregeredza the regime, the ruling party ichiita zvainoda, vari kuuya vataura mashoko ekuti nyika dzavo dzinoparara sezvaita Zimbabwe. Saka pino mashoko atoona kuti panguva inoyi people were involved in a heated debate. Yatoona kuti vakanyatsokubuda vakanyatsotaura mafacts nemaemotions avari kuona kuti aiwa this regime must be stopped. Saka pino mashoko anoda nyora panapa kusubscribe like button bell like timda panapa Ukraine muZimbabwe vanoputsa aiwa this conversation yakuri kuona vachitaura nhau aiwa yeland redistribution needs to be addressed properly. Vanonyora vachiti if we don't remove emotions out of these discussions, you know what we are going to do. We are going to do exactly what people in Zimbabwe did. They have disposed their country. Nipinda panapa comment section tuna vanhu vanobuda vanyora vachiti he is like this guy. Here in Zimbabwe we are farming solar beans, wind beans. This guy is telling the truth. Farming is a science. It requires a lot of researches, investment in equipment, etc. to be productive. What we are seeing in Zimbabwe is underutilization of land, accompanied by a surge in the number of telephone farmers, which is said facts only. Zimbabwe is poor evidence of how not to take big land strategically. The corporate is giving some nuggets here. The people they are interested could discuss issues and it can get Zimbabwe. But you know Atiru anoitwa land and agriculture nyika yeZimbabwe. They just do the things without knowledge and research. Vari kuuya panapa vataura mashoko achiti aiwa tikangoda kungorivara chete aiwa we destroy our own countries sezvakaita nyika yeZimbabwe. Tose mafuro enyu kutodii pamusoro pechiitiko ichi zvamuona kuti aiwa nyika yeZimbabwe yo hachisiko kune dzimwe nyika. Pinda comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.